Mukasangana neZANU-PF muiudze danzi nakulie ndi mukanwa munonwa midzu. Bata nechemuchiuno, sumudza nenzeve, rovera zanu yacho pasi kuti bga right. Muri Zimbabwe ndadzoka nema updates manyama. Ndangati kubvunzwa nevanhu. Kunzi zvoni kulie uri kumhanya nani? Panyaya iri kunetsa ya advocate Fadzema here kana kuti honorable Tino Machakaire. Varume mutingati chiko murume nemunhukadzi vanga vari kudzorerana mashoko akawandisa pachinzi uyu une wori unoita sei unodai zvizhinji zvataurwa zilist rakabudiswa Machakaire azoremerwa unozati unokundwa nemunhu wechikadzi pa debate so kukundwa zvekuti unosvika pakupinda nemoyo nema emotions. This is the situation right now yatasvika zvinhu pazvale. Saka Machakaire ane imwe hombe yako chivhura manje after that. But inini pandatarisa nyaya idzi kubva kumashure vanhu ava vanga vari kudzoserana uye akamboti iwo kadai iwo kadai. But nhasi manje zvatakuona panapa ndizvokuti Machakaire azosvika pakupinda nemoyo. Izvo zvinova zvinhu zvakonzeresa kuti pabudiswe malawsuit agadziriswa kuti vaende kunosungisana kutanga nekusungisa munhu. Ndizvo zvakuda kuitwa kuti ayo mahere delete maposts ndo zvapo panapa ari kudimanda apology. Delete mapost kana ukasama dimanda pama hours atakupa iwaya gadzirira kuti malawyer akutomhanya malawyer aMachakaire anenge akutomhanya vachiuya kuno kurova nelawsuit kana kuchema tsenga nzungu chelawsuit. This is the situation yatiri kusangana nayo right now pari zvino. Pari kuita kundivhiringidza because ina hatisi kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika handiti mukuzviona. But nyaya iripo iri kukonzereswa patsamba iyoyi pari kunzi your post is specifically and by Imudo alleged the following: that our client is corrupt to the core, that our client is a liar, our client is a compulsive liar, that our client is dishonest, that our client brought luxury vehicles using public taxpayers funds. Urikuona nyaya dzacho dziri kutaurwa ipapapa dzinyaya dzekuti dzinodzingisa basa zvakanyanya kunyanyanya kupolitical party yavanenge vachishanda because the guy akatadza kuzvimiririra kana takatadza kuzvidairira nyaya zvinotomusiya apa pama1 unongoziva chinoitika muZANU-PF macho imomo unototi uri panguva yekutonzi chiobvonzi ingaona wakanzi naningi uri mbavha, according to ningi wakanzi uri mbavha, according to ningi wakanzi uri chivharo, zvikatotadza kushanda. I still remember kumashure uku kune vanhu vaibuda vachitaura kuti ningi ariko ane hori, ningi pepa manchenja ndiani machichichi, akambolistwa. There was a video yaitoseculator but I don't know why asina kuenda kunosuwa vanhu vese ivavo vakanga vari kuningirana nasi. I don't know kuti is it politics kana kuti inyaya yechi yekuti vaningirine because ini ndakaona pakudzorerana kwavanga vachita mashoko Machakaire azosvika pakukurirwa akapinda nemoyo because this is the issue yekuti inenge yakutenderera even kuZANU-PF zvokuti zvinogona kuita kuti Machakaire arasikirwe nemapositions ake, arasikirwe youth leader ikoko kana youth minister zvaanenge achiita because political party yavo ndo inenge ichishanda nezake. But ndakatarisa nyaya iyi panapa pari kunzi zvoni statement ari kunyanya kufambiswa pari kunzi is it true that you were at the center of an allegedly 8 million tax evasion case institution by ZAC Online relating to the importation of vehicles? Is it true that ZAC Online was forced to drop the case after the intervention of senior politician? If true, why were you allegedly dropped? Did you ever import vehicles and evade paying import duty? And nyari panapa iri very simple maZimbabweans and hangu kana mimi kuti munonzwisa sei zvinhu izvi. But ukaona munhu achinyora zvinhu achiti is it true ari kutobvunzawo, it's a question. Ameno handisati ndakamboona panonzi kuti munhu abvunza zvaakusungisa ari kuti is it true. Zvakafanira kuti munhu omubvunza kuti ichokwadi here kuti hanzi imimi makadai, ichokwadi here kuti makanzi muri mbavha, ichokwadi here kuti makanzi manga muripo pakaitwa hori uya, ichokwadi here. Kana chiri chokwadi ko imimi sei musina kubatwa ko kana imimi kana muri kuningirana ameno kana muri kunyatsonzwisa zvandiri kutaura maZimbabweans kuti munhu anenge abvunza kuti is it true kureva kuti iye ari kutobvunza kuti ichokwadi but obvunza takutokuroyera nelawsuit izvo zvinyuta vahara. I'm telling you Machakaire kana ndakatarisa nyaya iyi kwairi kuenda haambofaka wina this lawsuit to be very honest with you because nyaya yacho pairi kutonetsa ndepekuti pari kunzi is it true kana judge dzake
kukakata dzine uropi kana kuti mune atingaiti chiko mune ablangata zichikakata chaizvo I don't think kuti pamedula ablangata ya jaji dzingabvuma kuti dziri kusuwa munhu pari kunzi is it true ichokwadi here amen. Panonetsa I understand kuti vanhu vazhinji mune maonera munenge makuita nyaya iyoyi, but let's watch the space. Inini ndiri kungoti iwe uri kumanyawo nani, inini panyaya iyoyi ndiri kuti zvangu aiwaka munhu wemurume akanzi ari kurwara nemunhu wechikadzi zvibhakera parodhi unomhanya unobata aniwo. Ndo zvandingangotaurawo, ndo mhinduro yandingangokwanisa kukupa panyaya yacho, kureva kuti side rangu randiri kubata matoriziva randiri kutaura kuti aiwa iwe uri munhu wechirume kosaite maemotions ka, iwe uri munhu wechirume, why can't you ignore these issues from day one utaura kuti ai zvandizvide, kana kuti dai wanga uri munhu wekuti wanga usingadi zvekuninga, wanga usingafanira kunge uchimbodzoserana mashoko nemunhu, waingogara wangomudza ka1 kuti delete zvinhu izvozvo ndakutokurwa nelawsuit, handidi zvekutaura, handidi zvepamuromo, zvangu handidi. But ukaona wambodzoserana nemunhu wechikadzi zvibhakera obvoti wendirwa muziso ndakutono kusungisa panenge pane question mark ipapo, hatisi kuti chii kana kuti chii, but vanhu vechirume kana watanga zvibhakera nemunhu wechikadzi obva warohwa kana nechidhina kana kuti obva warohwa pasoft spot obva kuti wandirohwa pakadaiso saka ndakutokusungisa anonzi aiwaka. But zvibhakera manga muchirwa kaimimi ndo nyaya inowanzokuitika, plus nyaya yacho iripo iyi iri fani pakuti pari kutobvunzwa kuti is it true. Imi Mahere is a lawyer, she is a lawyer. Paanonyora zvinhu zviya anenge achiziva kuti inini ndiri kutotanga ndibvunzwa ndiri kurova ndichiti is it true, handisi kurova munhu direct zvemalawsuit zvanenge uchizviziva. But let's watch the space because pane nyaya yejagwa yakataurwa pakanzi zvodimi makaenda ku1 night stand zveje anogona kuti ndiri kutomusuwa futi kuti akati dini ndakaenda kuchagwa. But it's a topic for another day. Regedza timboona kuti zviri kunyatsofamba sei pazvasvika iko zvinezvi, vanhu vakusungisana, vanhu vakuta kubatirana zvinyaya zvacho pachanakidza. Ini ndako ndingopfura nepanapa ndingokupai nyaya ndichingoti ndubvu right. Kana uri muSouth Africa iwe uchida kuregisterwa company ubvovhurwa FNB business account, chibasa ichocho chinogonikwa nemufesi anonzi Owen, ndiye one shasha anogona kuzviita. So zvaunongoita panapa iwe kungotora nhamba dzendakuisira pascreen wobva wataura naOwen. Garai matora nhamba idzodzi because ininika muchazotanga kundinetsera nhamba idzi kuti kuli nhamba idzodzi dzaOwen dzacho dziri kupi. Try nhamba idzodzi uchiziva kuti hauna work permit kana study permit, handiti passport yako yonayo inoshanda, inoita kuti uregisterwe company wovhurwa FNB business account. Owen is the only solution to your problem kana uchinge wakasangana nematambudziko ekuti uri kunetseka nekuvhura bank account, uri kunetseka nekuregister company uchiti ndine passport chete. Ndo iri kutongodiwa passport iyo netphone number dzake kuti mungomufonera and anokuitira kuti kwauri ikoko contact him. Ndatopedza nemi. I know kuti vazhinji mune zvakawanda zvekuda kuningirikina, munogona kuzondiudza tinosangana mu-comment section kuti munenge muchionawo sei nyaya yacho, wondiudza kuti uri team Maherere kana kuti uri timu Machaka here. Inini ndatopedzera panapa.